dale bawe mkumalana mputane bawe aminoti nasazo yasita ane matara akawanda tichimusunga asingauyi kuti anenge achitere azidi kuenda kana kuti anenge achiti kudii ndo imwe yekutanga ane imwe nyaya yake munomu yaari kufamba achiti akapuwa judgment nedare kuti anofanira kubhadhara mbudzi pane imwe nyaya yepasei anoti ndakapa kuno wadare zokuya kwaita nhasi ndo dare richo ripana da kuti atitaridze munhu wakapa mbudzi yedare yaakapuwa judgment munhu mamagayi tii pamusoro yemambo moenda panyaya pamusoro mambo pamusoro wadare pindesa inini ndina September ekonyanga ndina September twa7 pane muzukuru wangu akashaikirwa nemwana wake mwana uyu kwa matonhodzi akashaikirwa nemwana wake dambudziko iroro saka usiku vamwe vanga vatouya vanhu vachadzokera nevamwe chechi vadini vauya vachadzokera saka ndakagara pasi nevanhu vayareredu ratekumana naro tikati anonzi aringobvisai turipo ikuti tidini tizoona chii mangwana wechechi wauya hangarara nezara nesuo vamwewo hatingaende kumba katichisiya chi havana mondizowo vari panapa nei vamwe vakangoti chikusongorara papano takaita seizvozvo tikarara ipo pamakuseniseni ndokumuka namondizondimuri kuzochivanhu chacho takadii takaita chivanhu chavo tikabva taenda kumakuwa chere gumba redu tapedza chera gumba redu machembero weya uchembera kaenda tikandosiya mwana tikadzoka pamba ndomandazoti kwavazukuru vangu remangwana ivo vazukuru vangu ndobva tati hauma ndachimboenda ndamboenda kumashopu ndatora nemukoma wacho Wilson tikati iyoyo vachaigirana nemwana chimbosara panapa tidii vachikuona ndakabvapo ndobva taenda kumashopu harakutondovira ndisvika kumashopu Wilson akati asekuru uye supa iyi ndiwa supa iya takumwa hedu supa iya taurai chamamhangarira nyaya yakunza imuno munhu yati uda kunzwa zvesupa right inini zvaita seizvozvo ndasvika paya tatandara paya takata kudii takudzokera tikazina nyama ndichamati imbotimirei hanzvadzi yangu yafanira kuti apa mavhudzi tambva tamirepo paya hanzvadzi iya yakauya handei pataenda saka uyu manje akamba asvika pataimwa doro redu ini chandabuda chandaenda kushope uko ndaona ndasiya vari mwari kumadoro zvadziyawo yambe asvika handei tivatasunga dzakuenda ko nyamanje aripi eyari yambondimisa hanzvadzi yacho yauya zvanzi ndiri pano magaya kundomva adai iye unotaura nezvona nyamande kuti handei unei nawo wana nyamande ndikati ndini ndauya nawo ndini ndauya nawo nyamande ende ndiye handimisi zvonzi kutotipindura kudaro uziva kuti iye ndarayo ndoda kukwatura saka inini ndaitomupindura ndakatofaranuka ndikati hasatamboita bongoziso naye kana chii kasiri pamajii nyamande akati iwe unodada noizi neuyo zvaita sei uyo ndini ndamumisa anenge atoenda kumba kudhara zvanzi uyu ndida kutomumamisa nenyaya dzake ane nyaya dzake dzaanotoita ende kana ari muraini anoonererwa one pavanhu vaiponda ziyo hatombodiwe paruvara pacho ane nyaya dzaanoita dzemakuva two takanzi tiite project atai tiite nguruve takapihwa navamuswere akaramba kundinyora three akanzi namambo enda unopisa garwe akaita zvemusoro wake akaendesa garwe kwamutare mambo akatomumaka ini ninofuti ndinotomumamisa akaenda neni akaenda kumapurisa vandonichengeza zita rangu iwe ipa kuti tinofambira kuenda kumba zvese ruzvitora kupi kwei zvese ruzvitora kupi wei takaenda kuti takutosvika panhamba ayo tingatosvika kumbanisa muro pese paingonijomba achingonjoi vanhu achingotibata iyo usaita hasha svikira akauya tora mafuta angu akuapwanya kuda kuapwanya patata kutosvika padhuze nepanapatinomiririra vanhu vanhu vanobva kukoti kurowana chiko vana mai vakanga vashekerwa nemwana aya vazukuru vangu vauya chiko yamba mhaya kuti amai ndotokurova ndakutokumamisa ndidza shachifu ndatodzenurwa panapa ndaita sei vanhu vakubata machembera yasvika kubata chiko totara ai mimi endei kumba enda kati aisuenda kumba kwedu tanzana sekuru handei
Tatadzokera panhamba paya patambetabva nemukomana wenyama tasvika panhamba ibvobvira pasi nyama ndakuchema neshungu andatorovita munhu uranga akuenda hake kumba ngwati hai manje kuda kushanisa nyara risotambe takati miremire kwamba saandedu kumba taenda kumba kwayakatondotiteera futi nekumba kwaitwa taingoti kumadzimai ndonyaya tinayo tatigare mumba tatagara mumba saka inini neshungu dzangu ndakamba ndaenda kumatanga kwatinoita project kumatanga ndakandoona nhamo moyo ndonyaya yangu asiziva nemupotsarenga ndakaita sei asi nyaya ndirwadza munhu ndeyekuti nyaya yegaro iyi yakabuda yeye ndiyo yandirwesa mambo wakatondimaka chavakandimakira inini namambo hansanda pese panosangana namambo nerespect vanotondipawo nezvese iye zvondimaka chii nai munhu mambo kuita izvozvo ndakutaura zoita sempotanga akabva tipanyenge inini ndiri kurwadziwa hanzozva chandiri pandaroyo enda kutotaura kuti wafanha wangu wakayobva kujubheki iwe tirango kuita kahwani hapana kana exhibit shambooneko nokuti uda kushamisira uda kuzviita mukuru munzvimbo munhu potanga chimbori chii saka iye wafunga kuti aiwa induda hangu kuziva kuti mambo wakandimakire inyaya yegaro ndakaita sei nenyaya yegaro inini garo inini ndapirwa nyaya yegaro ndakati handikwanise inini kuti nditi ndindopisa garo ndanzichitora vanhu mundopisa garo inini ofisi yangu haindibvumiri izvozvo ndomba ndafona kwakusava mashefu ndonyaya iri kuno kwanzi kune garo rikuno kwaruzaro roda kundopiswa saka handinopisa ati hanani zvakamira sei zvanzi wo zvanzi zvakaita sei ndikandozvozviri anzi mira nicha wakandofona kuna wepaki wakafona kuna wepaki wachibva wandifonera zvanzi ndiri uri kuita nyaya yegaro vanzi mune nyaya dzegaro ndikati hongu zvanzi zvakamira sei zvandavataurira zvanzi odati imi muchienda mundounganidza chinyi huni motsvaka wamwana mundounganidza huni chimukwimba chedii chegaro saka chinotitorera nguva kuti zvanzi aiwa tagara tiri kutora nedhiziri dhei racho havana kuzouya vakazova remangwana acho zvachienda mundoona kuti rakamira sei chiva tandomukira chiva tandoona kuti garo rakadai chiva ndavafuma chiva ndavafonera ndika ndo zvazviri ndora zvarakaita saka ndavakura tiri kure saka vakauya nekuku vakuti tamunyazvino tichaenda nekwarusape touya nepandikati kana muchibva kwamutarishegaikuenda chiuya nepamunyazure mubva maenda nekutora dorowa ekudorowa makusvika pabhirira musheki pane pakanzi chifu chiduku chibandera chiripo motendai pamongo kuti muda kuenda zvapunga vakaita zvezvo wandisiwa matutu tikatotora garo vakaina ruvanhu vese pamashopu akanzi handi ichinotora garo hatinopisa garo vanhu vakaramba zvataenda kwaruzaro vatanotora garo riya taputira garo mumota kwakuya kuno inini nyaya yangu yandauya zvomangaro ndati ndibvunzewo mambo kuti mambo ndizvo here zvandakuroverwa zvamakandimakira ini ndinonzi hauna kwaunonomhaka rekuzi mambo akakubata akakumaka ndonyamuzvizvo anditoli kutoshandisika payatangira kunyatsopaziva chaizvo pamusoro yemambo pamusoromusi ndakanga nangu dheti racho musi wavataura ivava zveshuwa ndakabva nehanda ndina nyama ndeumwe munin'ina wasekuru Amosi angaine awa indine mun'ina wavo tabva nehanda batasvika nepamagirosa pachido takutokrosa pashopu yepanhiwa ava vari tu naAmosi bva watidaidza mushopu imomo vanga vaine masupa avo 2 tasvika tamwa vakabva vati mirai tibva tangobatana patatoti imwe sa mwana weava anonzi Godhi ndiye akauya kubva amwa kudai bva abuda ava ndobva vasara vachiti iwe ndo mwana wako anodaro haachanditeere ndikati dara pane zvinhu zvandodii saka nekuziva hangu kuti kumashure uku tanga tiine nyaya yekuti mudzimai weava tanga tisi kutorezvana mudzimai weava akaenda pamaonyeni pana Magware apa achibva atanga kufambisa nyaya yekuti mukadzi wangu inini andanani mushando pamaonyeni kozi mukadzi wangu wazikurei saka mukadzi wangu akuita sekuti ndanga akuona nezvepamaonyeni saka ndazvinzwa ndobva ndatotanga nemukomana wemaonyeni nditozivana pano chidika tiri mushandiwa vatatotaurirana nyaya dzacho ndobva ndati fana ndiri kutozvinzozwa neni ndakazvinzwa vatanitora vataenda kumba kweava
vakatora ava pandasikotaura neava nyaya yacho yese ndikati hange tizvipedze kunoti tikagarawo takadai pamba pangu munenge tanose muri kuivhiringidza ava ndobva kuti handisi kuenda asi torai mukadzi vandatora next door yavo mukadzi wanyamande uya aitobira pamhiri paya mudzimai wangu aitotora maudhu ese vanga sekuru ndakatowanza ese maudhu aitorwa kusvika mudzimai uyu abvuma bva akumbira regero bva ndati zvapera vati kubva ipapo tatiseka rezvani nyaya yegarwe yavataura zveshuwa yegarwe akataura zvegarwe ndini kuna mwoyo pachifadza musi wataibva kurufwa muradzikwa ndini ndakataura zveshuwa saka pakakrosa avaonekera mwoyo wandaiudza ndobva wati chinadaidzawo mapurisa avauka ndobva wadaidzwa wafona saka musi iwoyo ndakatozononopa ndakazotorwa nevanotora zvemakaa takatobatsira nawo kuritakura takatoisa miti pakati panyaya yese pane nyaya yakagarwa unoita zvinoona takanitaurire kuti garo rakabatiswa nani rakaenda sei garwe iri kopi yezvinhu rakatorwa nevemhuka Garo rana nebhazi. akanga aripo akazviona richienda masapuko anga ari kunze takaunganidzana wemusha wese vadhari wearea wese sabhuku wangu aripo ani hamudzidza Sabhuku mimi ndiani ngambire. sabhuku wangu aripo pasina pasina vakakwidza garwe mumota richienda ndivanani takabata inini awa nomupurisa futi Aaron Mhiripiri nevanhu vanga vabva kwachifadza newaridzi wacho wakazotoresa garo wakafonirwa kubva kupolisi kwatisapo vachizotora ndimakaendesa ena hamuchadi kuti ribude zvese zvekutaura kuti makabva mazotaurira kuti mukadzi wake kuti muri kuvharidzira kuti garo risabude zvinoita sendakuramba hanoti amudari kudai asi sarambe tototaura nyaya inopera utodzokera kumba bundirira ndakaona saizosvika pakurwa histori haikona kana uye zvandakaita ukati kana mukoma stori aiwa ndatorwadziwawo kuti pesa apa mudzimai wangu aitotaurwa Nyaya dzangotaura dzisina dzine nene aidza. Dzadzi nyaya dzomumara. Dzadzi nyaya dzomumara. vapatakataura nyaya iyi mvura yakatanga-tanga kasokura vanga vasingandidai vetirobadai Order. Mambo pamusoro mukomana uyu anenge ane zvimwe sensitive dzaanenge adzo ndokwana kutaura kuti tambobva kuri kudaro akatouya pamba mukoma sori mukoma zvakatika baibai mukoma sori zvedi mukoma manje mukoma ndingaende here pamapoya paita nyama mukoma ndingodidamboriwechi panyama ndizvo semfona handina kanotombomuti ndinoti ndoita semukoma ndini ndandida kubhadhara chi mari yenyama akabvisa kudaro ndikati aiwa tikanga tabva uko tinongowirirana tongoita nechi hafu mari yake nyama o hanambongititedze kuwirirana naye uyu zvakanaka uyu hatisakati pandinombomutiwe okazombetekandi ndiri zvake zvanozongofamba vachitaura pati handina kana chi izvo zvevakadzidza nyaya dzinongoitika zvavanongoita handina kana nedambudziko nazvo saka anemimene uyu munowererana inini pache zvakuka ndikuda kunyazotaura pamberi pamwari handina kana chiga naiba wakumhangaridza kudari kunoya mashoko ake ndoatoita ndimhangarire kuti inini mimi makandimaka ondirowa kuti mimi makandimaka ndimakira nyaya yegaro ndoita kuti nditi nditadze kuti kwemimi
ndinokuona ngwese kunyega Kani nyaya ikati mawirirana makambila mandichuka yakumba kwazvi pachine nyaya. ini ngani pasina nyaya taura chokwadi asi zarufamba achingutaura ke kuti akuramba kuti hana kurowana kuti mawitnesi aripo mawitnesi aripo ini vakandoro wese wangatoripo wakatobata wakanga watoripo nemachembera akabva panhamo kuti wangatoripo angatoripo Vakamurwerera. ndodera kuti mambo ayo sori mbuma nekuti kuva chako kudai handina asi zvandakaita pataita ikuisa ikoti zvazvandibata ungati hauna kuva uchizvaiti sori ava panonzi mawitness aripo aiona kuti vanhu achirohwa haana kuramba baba variti mawitness aripo odedzwa here mawitness ataura kuti zveshuwa wakarohwa kana akadairwa wadei aripo aingobvunzwa makarohwa modii mawitness obva auya wadedzwa po bva ndizvoti makarohwa here obva ati modii angusevanhu wangu wamasupa yawangu wati pamukoma wangu akandipadora kamurowe vangane vawakamborova hakuiti kuno kuwarendo kwandanyanya kunei kuno kukakangani kaunonetsa ayo kakangani Usia unambuya neimwe kuti ndakatambura kuti kumba ndandega kuti ukaswaka ndikubata kuti unoziya here kuti mupurisa mupurisa wangu uri kumuroerera saka neune nyaya dzaunomboita dzausikura kuti dzausingati kuti dzinhingirike dzinozoitwa dzinozoinvestigatwa nowe saka nori kumusvikidzira nondorova kwete ndini ndakatodziimisa pachena ungoti vakazoya havo vachitaurawo newei vanga ingodaaiaaivaudzawoaudzawoaudza kudai utoenda unovabatsira munhu ndakatokuudza inini padare rawakabva ndindakatokuudzira mukoma ndikati aiwa iwewe enda kwamambo asi iwewe enda undozvisa pasi ngoti amambo idi sori irangongori pasori idi ndakakanganisa sori ndii ndakatomutaurira dare rake rekutanga kuti enda undotenda kuti sori usata zvakaita zvakaonekwa nemunhu wese iwe chekutaurwa ndoti enda undoti sori akangokuvikidzira anything weontaurira ndambotaura mupotaika kuti uri munhu wekuchechera wawo era wawo musi wakadaro kuti unoziva kuti anababa wawo ibishop wako achibarura makwenyu futi saka mukumane munini nawo mukumane munini nawo matewe musango baba wangu nababa yoyo mushama womumwe chetowana madzimai avo ndi baba nababa vakomani vaninina mumba mavo umutaura kana uya uri kunyadzisa tezvaro kuti uya kunyaya mazvese uchidai asi anobhadhira mari edare kubva pesa atori nembudzi yedare yekurwa pazvapungu omubvunzayo kuti aroti wakafana ane mari yedare asina kubvisa kombudzi iyayi wakumagaba wapari asi ndangoti semunhu akabva asi ndibvaunza vanhu aya ndakagadzirwa nyara zvamudhara
nekubva kudumbu sindorapera saka ndava ne17 aiwa hanzi mbudzi iripi dzakazenge zarowa nemanyuka paya anotogadzira kuti unde mbudzi kana uchida kana akakunyepera sei kungokunyepera zvekusirizvo unotobvisa mbudzi iyo ndozvinyaya kumudheerera wane nyaya dzavataura dzakawanda dzavataona umushira mari yedare yauya nayo kuno isina kuuya yazvota unoiuya nayo rini atobvisa mbudzi mbudzi anabvisa mari yedare yakashota nderudzi ino yarini wakarovha matare mangana kutokunzwira tsitsi kuti unoita unopenga iwe usingapengi wangonza iyo 25 takanokutsvaga kuti uya kuno kudare kasingaperi ukasadare ezvinoinyepa kuti mbudzi ndakapawa kudare amene akapuwa dare mulungu inini wakataurira ini ndakatodzowa kudaruka ndikatitsita kuti tapiwa chii mbudzi ndakatopedza nezvese ukatareza ndakatopedza wakuramba kuti zvese kadzaka zvauri kurambira wendizo ngadzorere mari yake vadare vari panapa ndingotaura ngoti apo ndakaendesa mbudzi yangu isu tingori pana hakuna vamwe wasipo badhara tara zvinonzikwa shamwa zvino watotorera wangonzwa vakangokushudzira kana kuita zvekutaura pamusoro wadaro inini ndanchida zvewakirizi nyaya yarutaura yemadzimai ka sori nyaya yarutaura yemadzimai cheze mudzimai wangu nemudzimai wake hazvinyatso kunge kuonana nekuda kwavo zvakutangira sei amini nyaya dzarutaura kuti ndakambovatora chinji ndikatozoita wadzinga pambama ashanda zvamamba achikubvunza imimi mataura nemwoyo chena jesu kuti hamuna dambudziko iyo ari kurira redheri muchibatanza madzimai anobatanza naorume imimi madzimai avana muchifambidzana muchikumbirana sauti kuirirana vachafunga katatu madzimai haana dambudziko achibvako haana dambudziko asi uyu ndianochoka anochoka chete ingadaira kana yapera pajajimenti hai misiyana inazvo pane zvimwe zvaurikuda here kuna uyu sinzi kuno kuna mambo mazuva kuti haiwa namambo wati inini nemi wamagaya hana nyaya nemi pane zvimwe zvamuri kuda here kune murume ndoda vadzimari yangu achingonipo 15 ndabvisa 30 vanipo 15 hanzi unondipa 15 yakuita akatomboya akataura kuti ndokupai ndakambondikudzorerawo ndikadai vatamuzore yese ndikulipa 15 semunini hanzi muruti rini yaubhoya hanzi musi wa16 ndo yanayo mari anonoisa kuno kuiba hanzi munopa soko unaenaye kuno neyakasaka unopuwa soko akaregera anodzoka futi kudare mukwambo asi ndiwanatezvera kuona nyara kuramba uchitaakusaaa